Aiwa, mazuva mashoma achangodarika takanga tiri kumutambo wakanga warongwa neWobic employment avo vanoita basa rekutsvagira vanhu vashandi kusanganisira mamaids, kusanganisira vesecurity, magardeners. Aiwa, ngatione zvakanga zviriko kumutambo. Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa pano paSenTV, basa richienda mberi. Nhasi tiri kunoku kumutambo wakarongwa neveWobic. Uri mutambo wekuti vachicelebrata gore radai kupera, mabasa avakanga vachibata pamwe nevanoshanda navo. Panapa ndakamira navatete vandakamira navo. Vatete makadii zvenyu? Ndinofara, makadii? Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani, uyezve makasvika rini kukambani yeWobic? Zita rangu ndinonzi Joylin Mundopa. Ndakatanga kuziva kambani yamai Apostle Wobic last year, that was muna February. Ndobva vandiwanisa basa kwandakatanga kushandira, ndichishanda basa remba. Ndikaita 8 months ndiri ikoko. Saka nekudawo kwemaproblems andaisangana nawo ndaivazivisa pafoni. Ndobva ndazodzokera kwavari, ndaona kuti mashandiro acho haasi kunyatsoita. Ndobva vandiwanira kwandakaenda kwandiri yezvinezvi. Ndakaenda ndichifanira kunoshanda ndiri maid. Saka ndakamboti shandei ndofunga for 3 weeks vachiti vari kuda kuona kuti ndiri kushanda sei. Ndichitoshanda ndichidzokera kumba kwavo, ndaitoenda everyday ndichidzokera kumba ndichigara kuchitungisa. Then after 3 weeks ndopavakabva vati taona kuti mashandiro ako kwatiri anotifadza. Vanhu vandoshandira maforeigners, maZulu, maSouth Africans. Saka ndashanda navo ndopavakabva vati cheo iwewe hatichadi kuti iwewe uite unge uri maid, waufa waita caretaker wepakambani yedu. Ikambani vane kambani. Saka ndiri caretaker panzvimbo yepandiri kushandira. Hazvina kuperera ipapo, vakabva vati handi mamuchitaura nyaya yekutsvukirira iya. Vakabva vandibvisa kuchitungisa kwandai vakandiwanira imba uku. Saka ndakugara kuimba yekambani. Ndo mamirira zvakaita. Ndinongotendawo Wobic nepandasvitswa. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndofunga iyi testimony yamuri kunzwa through vanonzi amai Apostle vanoshanda neWobic, vakawana basa ende vari kutopawo testimony yekutoti aiwa vari kushanda zvakanaka ende vakaita maproblems vari kudzokera kwavari maproblems avo chinogadziswa. Chii chamungada kuudzawo? Pane vamwe vanhu vanzwa nekubirwa kunze uku, macompanies anonzi mafly by night. Mungada kupawo advice yekuti chii kune umwe munhu atambura nekutsvaga basa? Ina hangu ndodawo kupa advice yekuti kuna mai Apostle ndoziva hangu kuti handisati ndaona chitsotsi ever since ndichitsvaga basa. Kubva pekutanga ndakatonoshanda mari ndaitotambirawo. Maproblems agara anowanikwawo mumabasa, asi kana paine zvanetsa vanotambira futi masituations ati tichisangana nawo. Iye zvinezvi kwandave ndiri kungoshanda ndisati ndaona chitsotsi chino kana painewo vari kusangana nazvo kumwewo, asi kwamai Apostle hatisati tasangana nedambudziko. Inini ndane gore ndichishanda neWobic. Wobic vanhu vanoshandika navo, vanotsvagira vanhu mabasa akasiyana siyana zvichienderana nokudzidza kwawakaita. Nyangwe vasina kudzidza chaicho unongowanawo basa ravo unokwanisa kuita. Alright. Imimi mane gore muchishanda nawo. Ndaona sema mune chipo chamapiwa, present yamapiwa. Yanga iri yei present yamapiwa? Present yandapiwa ndeyekuti ndiende ndinopawo bosi wangu neyanguwo yekushanda kwandinoita kugarisana nevamwe zvakanaka. Alright. Kureva kuti Wobic vari kutokuappreciate futi basa ramuri kuita kwamuri kushanda ikoko. Ndinotendayo mai Apostle vachona munhu anoshandika nevanhu, anogona kutaura nevamwe zvakanaka. Nyangwe kana pane zvaunenge usina kunzwisisa vanogona kutora motaurirana monzwisisana. Vasiti munhu uye anoita chitsotsi chekuti mamwe agenzi anogona kuti ndine basa but asina basa racho, ongodyirwa mari. Saka mai Apostle munhu akatendeka. Kuti kana ukapa mari yako, kana pane zvinenge zvanetsa pabasa rauri, vanokuchinja vachikuendesa pane rimwe basa. Ndinonzi mai Apostle Runganga. Mai Runganga ndi mai Apostle Runganga. Taona pamutambo uri panapa pane vakawanda vawana mbairo yavawana
chii mungada kudzidzisa muri ezimbabwe chii changa chichiitika panapa? Tatiregai tivaitire pati, tatiitira vashandi vese vakaenda kubasa pati, tichivapa mapresents appreciation yekuti vari kuchengetedza basa zvakanaka, zvekare tichipa nemabhosi avo varungu vavo tativapa zvinhu zvekushandisa. Alright. Kune umwe munhu anzwa nekutsvaga mabasa, vanzwa nekubirwa kunzo, amenoti mungadawo kuti kudii akatarisa iye zvinhu? Aiwa, tinoti sunungukai kuuya kuWobic pakarega mombe center mu11th floor. Alright. Zvakare pane vari kutsvagawo vanovashandira, vatonzwawo nekunetswa nevanovashandira. Mungadawo kuti kudii futi zvakare kune ivavo? Tinoti sunungukai kuuya kuzotora maworkers enyu. Tinenge tine mazera ose vanokubatsirai basa. Tine mapromotions atichaita kubva muna January. Tinenge tichiti maid wese achienda tinomupa apron. Alright. Zvakare munongoita mamaids chete here? Ndevapi vamwe vamunoita? Tinoita mamaids, manurse aides, masecurity guards, magardeners, nemacaretakers nevamwe vandisina kutaura. Alright. Saka muri yeZimbabwe tichida kukurudzirai kuti aiwa vabatei panhamba dziri pascreen kana kuenda pakarega mombe building muguta reHarare, mukasvika ipapo mukabvunza mu11th floor, aiwa zvinhu zvenyu zvobva zvakufambirai zvakanaka. Thank you very much nekuramba muchisupporta Wobic. Thank you so much nekuramba muchimira nawo nguva dzose. From Uncle Saint neWobic, my apostle, it's much love.